kandeya nemusi wa 22/06/2025 musi wanhasi kuzopindura nyaya wakamhangariwa inoti uya mudaro upe umbo panyaya iri pakati pako nemukadzi wako. Murume aive mumba mako usiku ndiani wawakashevedzera vanhu uchiti mai we mhanyai muone mhanyai muone munhu ari mumba mangu, taura kuti ndianiko tinei wazwa mhosva yakamhangariwa hanzi uya utaure kuti munhu wakashedzera uiti mai mumba mangu ndiani munhu iyeyo. tipei tinzwe zvakazara nyaya iyoyo mai wee. nyaya inatambira yakaita ndeyekuti ndakuita kuzwa ndichibva kumba ndienda kudeu uzanaita ndibasabhukwashe ndisaka nguva yese kunaya oya ye iniko chigo yangu sabhuku nzaakuziziva ko hapana ndikuziva here yokinzi aiwa panonhoya iti ndeyatinei abata mudzimai wake nasekuru vari mupi vari mumba shuwa here shuwa ndoziva ndokuenda kumuona mukomana ndokuenda kumuona mukomana kunawo inga usipira kunitaura kuti ndozoitika usiku kumigwanga murume with ano uya pakati pamba iyo chobva ava munazera ndiani okay uyu ndiani uyu boyfriend right kuti munhu inyaya yekusetwa nasabhuku nekuti mai wee kupachirungu anditeka sabhuku simuziraitoni pakemapo ndasvika pakuda ndikazobvunza mukomana akati ichokwadi inini takaenda kunoona mudzimai wangu kumira saka ndasvika mumwe mutinoka dho ndakanzwa mumwe munhu anga aitaira ari mumba imomo ndobva ndikamutsa vanhu kuti imiwo uyai kunomuone zviri kuno vanyanzopa vakauya vauya vanhu ivavavo uyu munhu anga ari mumba wamunhu akazobuda mupamuya abva aenda ndakati anhengiwe mirai vataikuti anozira munhu wacho mirai haano kumira munhu uyu aenda saka zvakazoita sei ndipo akazoya mangwana kusena chindita nzano ipo pai pamanisidza pai ini ndandowanga nditomhanyira ndosaka sina kudayira saka ndandomashoko angaita ndichigadzisa usiku uye kumba muyo anditauriwa kuti manje ndikati nguwai zvanzi koko zvanzi saka ukuona kuti nyaya wanditaurira inondityisa ndokuti wawaitaura iyoyo ndisekuru hanzvadzi yamai wouyu ndiwanga rumba imomo zvotenderwa zvokuti sekuru vangagara nomwana wanzvadzi wavo mumba usiku vari tu vanenge vachiite ndoinzikuuya handichaziva saka ndikasedza ndova kuti vaimuonewo zviri kupi zviri pa maita sabhuku zvizhinji vanokupedzisai mai vachiti chikomba changu iwe chikomba tipe tinzwe kuti iwo ndo wakanzweka uchiti mai wee uya mune zvinhu tipe zvakazara pamusoro pogirlfriend kako kuti chakarwadza chii nyaya inotaurwa nepakasiyana-siyana nekuda kwokuti mumwe anewo manzwiro yake nematauriro yake. Ini zvakaitika pane munhu ndo zvandinoda kutaura zvandinoziva kwete zvokuti vazoshedzawo dzimai wee zvaizotadza kuzivikanwa nevillage yese
aiwa kaibvunza kuti tiudze kuti chii. Right, saka nyaya yakaitika ndeyekuti uyu mumwe wangu tofambidzana naye toda kutomuroora. Saka ndinoenda kumba kwake chero nguva. Musi wandakaenda kumba kwake ndakabuda kumba kwangu dziita 10 to 12 dzeusiku. Ndakaenda kumba kwake ndakasvika ndikanoka dhoo. Munhu akakwanisa kundidaira ndasekuru vake. Ndakabvunza kuti munhu wangu ari kupi? Ndabuda aenda kumhiri. Kumhiri kwani wataura kwawakati ndokwaenda. Ndikati kumbeko kwakuna vanhu bhozi vadweko vabuda. Vanhu varicho papaitika nhamo saka vanhu vagare ipapo vanogara kwafani. Vanga vatoenda. Ndikati iko kwaguna. Ndabva ndatraya kufona foni yake waina kuita panguva. Zvadaro ndakangofambawo payadhi zvipa pamwe 10 meters. Sekuru vake vakanditi dzoka kuno. Saka maoko ndatotenda. Saka ndadzoka ndakandosvika ndikandotaura nawo mumba memiwo. Ndataura nawo zvandataura nawo ipapo kuti atapedza. Ini panguva iyoyo ndakabuda handina kwandakaenda ndabva ndanoita sei ndanoshedzawo munhu wandakanoshedza panguva iyoyo chiti enda unotora nhingi munhu wandowirirana naye. Vanhu vacho ndo mawitness here panzano. Vanzi ichi ubva kuna munhu ubva kwenyu. Vabuda here panzi. Vasoda kunzwawo. Saka zvadaro paipapa. Apa ndikungonza munhu. Vanhu vanyi vamukutaura nezvavo vana mazita here kuti munhu wandakanoshedza. Munhu wandakanoshedza ini nanzi Tishaona Thomas. Ndichimuti inini inoshedza akanyama ndiwandowirirana nawo. Saka time wakazouya akanyama tiri pambuka panext nepapapa wavo vachisvika ndo time ndikavashedzawo ndikati ngepanapa. Time wakauya ndo time yakabuda sekuru pamba pawo. Ndikati handei uko ini ndabva ndavashedza ndikati ndabva ndavashedza ndikati dzokai kuno kundoda taura nemi. Havana kwanisa kudzoka panguva ipi? Panguva iyo takazoonana amangwana. Taonana amangwana here ndokuvabvunza vakati sekuru vai vakabuda mumba muyo dzeusiku dzedza uchataura ndokubva vabuda ndokubva vaenda. Hauna kutaura navo ipapo wakangovaona kuti ndivo vari kuenda kwavazwa sekuti ndisekuru wabhozeko vanhu munhu ndakanga achingobuda usingamuzive. Ndakatenge ndatopinda mumba ndakatombotaura nawo uwo mumba. All right. Kana mandibata ndakatopinda mumba ndasvika ndapabata manje. Saka ndavashedza vanokwanisa kuuya panguva iyo kudzoka panguva iyo. Takazoonana mangwana vakati nakuzvinza kundishedza kwanga wakaita. Pane munhu wanandichiteera kwanga aini. Kutaura kwawo kunoreva kuti ndandateera pane munhu anga aini uyu ndiye wanga ndateera. Ndokutaura kwavo payakaita nyaya. Sasa sabvunza mukadzi andinozva kuti boyfriend kana kuti friend inogona inova vashamwari dzakawanda. Ipapo wasita zva kuti favorite yacho ndeipi pakuwanda kwenyu. Saka kurova kuti imimi tiudze kuti imimi zvamukupomerwa nouyu ndizvo here zvekunzi imimi manga muna sekuru wenyu boyfriend yenyu. Padukupokana napo ndandisina simba. Azino girlfriend rako azina ngasina sekuru asi kuti ndakanga ndino mumwe munhuwo imwe boyfriend wo yakanga ndinayo zuva ripi zuva iro. Ini kana vakadzi mukuruka kana akasoka kuzongorumwe wedana naye andika. Saka abeno kuti ungave kutaura here pamusoro pokutaura ndiro kutirako kuti chero chikomba chakandina chimakaremu okaukabuda chinoka chikomba pamusoro right inini neuyu handina kupokana naye
kana kumuti unodanana nasekuru wako asi kuti handisi kutozanisa kandatanga ndabvunza kuti komari dare dhebhozi kutowenzwa kunokwiriri handi ndakananyaya ndakamhanhara kuti nditi ndikuda kuenda nesipatani akamangana ndiani handisi kutoziva sabhuku mvua kataura iwewe kuti maiwe Zakaitika ndakuda sabhuku vamwe ndivo vakatoizwa nenyaya ndakudakwa imani zakaibatsirei zakaibatsirani nyaya yenyu maitikiro yakaita iwe mukadzi iwewe mukadzi nyaya yenyu sei yatira kuti sabhuku ashamanidzike nazvo because inyaya yekuti 12 o'clock usiku uyasvika ndobva wana iwe pana sekuru mumba mako mawakarara sekuru ava vakazorarapo here ndikutokubvunza zvakaitika musi vandabatwa shuwa munhu wandaifambidzana naye tichifambidzana kudaro pandakatanga kuti tinetsane nembi yangu mbi yangu angasikumbudira sichena ndichimunza kuti wangu wakamira sei kufunga mbi yangu aitsika-tsika chijamba achijamba kudaro ndakazomubata akarara nemukadzi ndakataurana ndakakumbirana redhereri chakazondipa kuti nini ndizotanga kutanga ndikujamba nyaya yandikanyanya kupesana nembi yangu ndakumubvunza mirai munhu wamboni isusu hatitoda kutaurwa nyaya idzodzo mukuona nyaya yauya nasapoti iri kunzi mimi mwekurara nasekuru vei tanzwanaka kana pane zvimwe zvakaitika kare kana kuti dare zvakakuitaka imimi naamai imimi sekuru vazorara hwani mumba menyu anditi sekuru ava vanogara muyenzi here mavanogara manogara muvhireji momo here kana kuti chichi kuti vazosvika kurara mumba menyu imimi vanogara distance yakaita sei nepamba penyu imimi pamunogara nyika akure nekuti hasi munharaunda muyenzi vanobva ku achibondo ende zviri kutaura kuti muimba iyoyo ndatisiri imba imwe chete pakandida kutsanangura mbi yangu asvika pamba makamusiri imba imwe chete asi uya azoti sekuru ndakazotaura nawo muri muimba tiudze kuti chichi pakaitika sei apa kuti mimi uya asakana nasekuru imi makamukarara kupi makanga mune ani weikoko zvibude pachena mbi yangu yakauya pamba ma12 auya pamba ida ndikarara mune imwe imba nemunhu wangu akandinaye sekuru wangu akarara mune imwe imba bhosi pandinogara pane dzimba 2 mbi yangu asvika ndapana tochi akanoka mbi yangu anoka vhadaiwa nasekuru wangu akarara mumba zvikanzi ndiani vata ndini baba tinei zvikanzi kwakanaka here zvikanzi enda wenduda maiditi kufunga sekuru akabva wavhura dhoo kubva muchipinda mumba vapinda mumba manga makarara sekuru ini nemunhu wanga ndikarara naye muimba vadaro ndizvo here masariro ariita kuti mimi sekuru vakushaza kupindamo panguva wana kudaro pandakanoa vakazotipinda ndatombobuda paarea ndichida kutofona kwete panguva iyo zvadaro mbi yangu apinda mumba ndopandikati nembi yangu iyo pane zvipiti zvikanzi chii chiri kupiti ndandikati panapa zvinoamira zvakanaka ngatisuduruke pazvivatiri shuwa mbi yangu paakapinda pamanga muna sekuru ini ndakabva ndabuda nembi yangu anga ndinayo vana kuti veshamwatasane panapa panomira zvakanaka munhu weya wanaitaura zvakaita sei auya saka enda kuchikumbira kuti ufambe nondimirira pati mutara patatirana kuti tinokuno zvikanzi kwewe ndikati inini ndokutera ngendiite sei kana kuti vanhudarika taivateereri sabhuku right nyaya iyi yasvika mamuri handiti because haisi nyaya yekuti uyo kana kuti uyo akarwadziwa nekudanana kwouyu nasekuru wake but inyaya yakabata dunhu
musha mimi kuti muzowisa pamambo inyaya yekuti zvakazengeza mudunhu kuti maybe zviri kuitika izvi zvinogona kuti kanganisa chii nyaya yekunyeza. Saka imimi maigarira pasi sevillage makaigarira makatoikurukura tipei makurukurira mukaita makapedza muchiti kuti inyaya takaikurukura nhau iyoyo tikati nhau iyi yatiikachamaza iwe kuti takaitika uyo akazouya uyu samoni rauya azotwaya samoni ipakati sabhundi rezvirere iwo nandichamazi sevanhu padaleriye vapakawandiwa ndakabata asemo yachipiro valumumba nomuzina muchokwadi saka tinei ndiakazva kwamuri tinei wewe uri kunzi wakazoenda uko uchiti sabhuku ndiregerere payapa ndainyara vanhu ndakabata asekuru achipiro nemudzimai wangu mumba pane here pauri kuti pasiripo hanzi papi pandakaenda kumba kwasaunotaura nyaya iyi handina kuti ndabata asekuru nemudzimai asi kuti ndakatsanangurira naye kuti ndiye munhu wandakaona ari papapa wachipiro ndowakaona vari mumba mwemu ndowandakataura navo kuti vanhu vandakashedza panguva ndaida kuti ndibvunzane navo zvandaida kubvunzanokwanisa kuuya papi kuwanika pakuru. So kureva kuti bhilifu yakangozara muvanhu ndeyekuti 1 musikana achipiro ndovakawanikwa mumba, 2 muzukuru wavo, 3 usiku 12 kudza usiku. Alright. Saka ndobva sabhuku aiwinza kudare kwa mambo kuti inini kana pane sekuru nomuzukuru mwana wanza mai wavo ndizo erewe chokwadi. Ndo mamirira ava zvakaita paukama hwavo ndizvo. Okay. Saka ndobva yazoya kuno kureva kuti wewe kudare kwa sabhuku wakazoenda kwakumba kwavo mani wakuno softa saka kureva kuti nyaya yako wakavapa sabhuku zvakanaka ndosaka vakazoya kuno sabhuku wababata ngozi chandikuedza kubatsira yapa ndikuti ndaona zvangu kuti mimi muri 2 munodanana chaizvo. Iwe uri kuda mukadzi ari kukuda, hausi kuda kuti unyangadzire mukadzi haasi kuda kuti anyangadzire wewe, asi nemarwadzo yokuti ndaona sekuru zviri kubuda muvanhu wakazopa umbo kuna sabhuku ndizoka wakazopa umbo kuna sabhuku ndobva kuti inini nyaya kanyinji hachisi dzangu idzi ndedzamambo, chirege ndiende nadzo kudakira mambo. Wabanzizi wakaita shamwari wakapirwa chinguriko rokuti iwo kwawakauya uchizodoka 12 kuroka uyatotanga chimwe chikopa changa nacho zvirazvo kuti sekuru vakanga vatoudza kuti sekuru nini chikomba chanacho mupi mumba umu pawakazosvika iweweka uchinoka ukasvika kuzoona muna sekuru varimo muimba yawaiziva yawaita sei yawaisvikira andoonaka nokusvika pona muna sekuru ndobva vazouya sekuru pavakauya vanozva vakakutsanangurira here vakutsanangurira kuti zvanzi ndandatira nguva yose pasiwaaatopasiwaa novhumiwa here nguva iyoyo inovhumiwa auda kuti kuvhunza iwe zvinobvumiwa here nguva iyoyo anonzwisisa tati nguva iyoyo midnight iyoyo kuti munhu atovikuru achiuya kuzoiuka totiko mudzimai wavo kana womwana ari zvinoreva kuti kungobuda chete kubva kuti ndakaita ikokuyo iye anozvisiya munhu iye ende vanhu vanotozvisiya kuti anengananasi iwewe manje nyaya dzekudanana kuti kudanana uchakurambiwa aiwa nokuti pane chokwadi bozi vanhu
mazisari kachiona ende vanhu vanenge vachizviziva but iwe kuda kuzokachete kuti ayo nyaya zvainoita nditi pamwe tinogumataza iwo tati midnight kana inini ndikabatwa midnight zaa nachanifanira kupokana because kana uida kutandara nezvimwe zvese zvepasikati zvakanaka ati ngati zvo midnight zvakaomezvo midnight ndinge ndichitotsvaga mukadzi kana saka asi kuvavo aitsvaga mukadzi vakupindureka panopindurika irevo hati vanokuda kana vati iwe ndachira nasekuru ndakara nasekuru uchazokuda here ndati nini kana vatitikura nasekuru uchazokuda hausi una problem ndati unozomuda here ati uzomuda here ukanzotarara nasekuru amai azivi muri kunzi mimi makazowanda pasi pomubhedha ai makazowandirei muri mumba kana makaringira asekutsanangura chaizvizvo pamusoro changariro time yandikabva noperekedza mbiyangu ndichidzoka kumba kuti nditore zvinhu zvinodziya nditsvage kuti nditere mbiyangu kuti semunhu anga asingazivi munzvimbo matinogara ndinoita kuti anogona kuningita pose ndeyamidnight time yandikadzoka ndakana mbiyangu anga akamira panga akamira pamba pandinogara pane mabhanitu akamira kudaro ini ndaiti munhu aenda because time yaakabuda mumba ndichipinda nemunhu wanga ndinakagona ndowachekikava nemi saka nepandikazopinda payati ndaiti uya adzokera kupi kumba kwake ndapinda mumba ndida kutora juice nezvinodziya kuti nditere munhu wanga ndaakuda kubuda ndopa ndikaona mbiyangu aakushedza munhu panext door pandinogara amwe munhu akamutsa anga akabata chimuti changa akabata ini nekuziva munhu wanga wandinofambidzana naye munhu wake mamira akaita zvamatata apa pachamudii ndinogona kukwarazana tinoziva stereki aina kuti chendizvaona imi zvagara zvichiitika handiti avaona muzvenga isitu chete tirikubata imino mhosva kuti mararanaseibose akaona midinaitika isikatendewe sekuwa mimi manzi aitsvage akadii kuya masikati saka muno mhosva ivii ekuti makatenda chimira nase hapana kana panzvezveesepanonyanya regai chikopa changamire vapendere vapete muramba washo uchiri munyoro changamire dzikisai mutongo tinzi anobhadhara munhu changamire vari kuti mukadzi uya anofanira kubhadhara mombe nechikondo chokuti ari kunzvenga nzvenga haasi kubuda chokwadi saka kurava kuti isisu kana akarara nasekuru anonzi mapunapuna temubana ndaudetserwa natinei nhete sorry tapera nhete natinei murambisi zvandaifunga kuti zvataita yezvinezvi tabata kuyo nemhosva murambisa kana asina mhosva tonorilisa apo tochi uyo ausisa munhu wemakunakuna oya kudaro remakunakuna tinenge tavhara nyaya apa ari kuitwa rombe ndouyu haasi kuitwa rombe chinzwai manje sei ndiri kuti uyu ndowauri kuita rombe iwewe unzwisaka uyu paari akafonerwa akati kuti shoko richoongona iwe isisa hatida kupinda basa iro manzo wambe hatida kupinda basa iro
aiwa kagwa imimi hamutiudze kuti tivafonere ka nokuti zita renyu riri kupinda ka ndati izvozvo zita renyu riri kupinda isiyei yakadaro nyeyo ichaoneka musi wasumba bozi hatibate vanhu kuti batai isusu zvazviri zvazvatoiyeiye zvayatonengere uya atadza kutipa murume wanga naye asi uyo akashedzera vanhu kuvakoka handiti akakoka vanhu muvhireji chinoava ndicho chekuti manje paakakoka vanhu haana kuona chikomba chiri kutaurwa chouyu akazoona ari asekuru ukuona zvenyaya yacho saka kureva kuti uyu nekudaro uyu ari kurambidza kuti havazi asekuru kuroti akuita rombe ndouyu atopedza Mama pede pede. Anditi nyaya ingapera. Koni